Kakhuthala moya wam. Qhubela phambili, bayashona sezulwini, khuthalela umqhele, izwi likaNkulunkulu elikubizayo linomvuzo wakho mkhulu uyokhutheleyo efini labofakazi konke kusobala, kodwa indlela eyize uqonde phezulu, umsindisi umqalisi walo lolu hambo, sobheka ezinyaweni owethu umvuzo, umsindisi umqalisi walo lolu hambo, sobheka ezinyaweni owethu umvuzo, sobheka ezinyaweni owethu umvuzo, sobheka ezinyaweni owethu umvuzo. Hallelujah. Makadii, vana vaMwari? Toda kutenda Mwari mukati menguva dzino nekuda kwerudo rwake rwaatiitira sevanhu kuti tigone kusvika panguva dzakadai tichikurukura zvakanangana neshoko rake mumazuva atiri kurarama ekupedzisira. Mukati menguva dzino tichakurukura pamusoro pemusoro wenyaya unoti "Zvanga zvazoita sei? Zvanga zvazoita sei?" Ngatinamatei. Baba vari kudenga, toda kukutendai nekuda kwenguva yakadai yatinoziva kuti munotiitira zvakanaka kuburikidza nayo. Chititungamirirai kuti zvese kana zvichiitwa zviitwe mukukudzwa kwezita renyu, pakupedzisera tigoponeswa. Maita yenyu, tinonamata muzita raJesu Kristu, amen. Toda kuti tidzidze kubva bhuku yaFirst Kings chapter 13. Bhuku yaMadzimambo chapter 13 ine nyaya iripo yakanangana nemurume asina kutaurwa zita rake, asi ane nyaya inogona kutibatsira mukati meupenyu hwatiri kurarama. Bhaibheri, shoko raMwari, rinoburitsa murume uyu pavhesi 1: "Zvino tarira, mumwe munhu waMwari wakanga arayirwa neshoko raJehovha wakabva kwaJudha akasvika kuBheteri. Jerobhoamu wakanga amire paaritari achipisa zvinonhuhwira." Verse 1 of chapter 13 ine vanhu 2 vairi kuburitsa nenzvimbo mbiri dziri kubuda. Munhu wekutanga haana kupiwa zita. Bhaibheri rinongoti, "Zvino mumwe murume wakanga ari munhu waMwari." Saka munhu wekutanga ari mukati meshoko raMwari on chapter 13 munhu waMwari. Munhu wechi2 ari kubuda ainzi Jerobhoamu, akanga ari mambo. Nzvimbo yekutanga iri kubuda yainzi Judha, yechipiri yainzi Bheteri. So now Bhaibheri pariri kutaura apa riri kuti pane munhu akanga ari munhu waMwari. Ari munhu waMwari kudaro, akapiwa shoko raJehovha. In other words, akawana communication kubva kudenga. Awana communication kubva kudenga, ndokubva asimuka kwaakanga ari kwaJudha. Abva kwaJudha anoenda kuBheteri. Achisvika kuBheteri, ndo panobuda zita ramambo Jerobhoamu. Mambo Jerobhoamu paari kubuda, ari kutanga achitobuda achinzi akanga akamira paaritari achipisa zvinonhuhwira. Bhaibheri rinopfuurira mberi, vhesi number 2. Murume uyu paanosvika, akanga achinzi munhu waMwari, anosvika, haana waanotaura naye. Ende mufanira kuti munzwisise kuti kana mambo achiita event, haaite event ari ega. Mambo kana achiita event, ane vanhu vanenge vakaungana vari paari. So nedzimwe pfungwa, Jerobhoamu ari kupisa zvinonhuhwira. Achipisa zvinonhuhwira paaritari, akanga aine vanhu vakanga varipo, vakanga vachiona, vachiteedzera maproceedings ese sekupuwa kwaakanga achiita. Bhaibheri, shoko raMwari rinoti munhu waMwari anobva asvika. Munhu waMwari achisvika paya, haana waakamhoresa. Chero namambo Jerobhoamu haana kumumhoresa, haana waakataura naye pavanhu vese vakanga vakaungana paya. Munhu waMwari akataura nearitari yaipisirwa zvinonhuhwira namambo Jerobhoamu. So verse 2 inoti, "Ipapo munhu waMwari akadanidzira achitaura nearitari." Paanotaura nearitari, akati kuaritari, "Aritari iwe, aritari iwe, zvanzi naJehovha." Saka toda kuti munzwise pfungwa iyi. Bhaibheri, shoko raMwari, riri kuburitsa munhu waMwari achiuya nemeseji yabva kuna Mwari. Auya nemeseji yabva kuna Mwari, haina kusvika ichienda kuvanhu. Meseji iyi yakasvika ichienda kuaritari. So as he was speaking to that altar, ndopaanoti, "Iwe aritari iwe, zvanzi naJehovha." And the news was, munzvimbo iyi muchazvarwa mwanakomana achazoita mambo. Now technically, munhu waMwari ari kuti munhu ari mambo aripo izvozvi ane zvaari kuita zviri kuteedzerwa nevanhu vese ava, ndauya kuzokuudzai kuti there is a new king that is coming. Ende munhu ushu kana achinge auya, he is not going to abuse the altar sezviri kuita aripo uyu. Saka nedzimwe pfungwa, Jerobhoamu akanga ari mambo aiseenzesa zvinhu zvakanga zviri zvaMwari wrongly, kana kuti nenzira dzaisafadza Mwari, kusvika Mwari atumira munhu wake akanga ari munhu waMwari kuuya kuzoudza message kualtar kuti, "Ndoda kutaurira iwe aritari, one day you shall be free, nekuti uchaseenzeswa zvakanangana nekunamata kwaMwari wazvokwadi, zvisiri zvinoitwa naJerobhoamu zviri wrong." So a message was coming in directly to King Jeroboam that your reign will come to pass. It's a matter of time. You have been doing a lot of things that are against God. And on that regard, Mwari haasi kufara nazvo. Ende nekuda kwaizvozvo, Mwari afunga plan yekuti aite mumwe mambo anogona kuteedzera izvo zvakatarwa naMwari mumazuva ekurarama nekutonga kwake. Let me mention kuti Mwari kana aine zvaanenge atiitira mukati meupenyu, atiisa panzvimbo dzakakwirira, ane zvaanotarisira kuti zvigone kuitwa nevanhu vanotya Mwari, vachizviita mukukudzwa kwezita rake. There are many people vanoti vakasimudzwa naMwari, they twist the will of God, voita kuda kwavo nekuda kwemasimba anenge vapiwa naMwari. God is saying through the man of God mubhuku yaMadzimambo chapter 13, it's just but a matter of time. God will not be patient for so long. Ane nguva yaachatsvaga replacement, nengari yekuti haagone kuramba achitolerate izvo zvinopesana nekunamatwa kwake kwakanaka nekuda kwemunhu waanenge akwidza kuenda pamusoro. Mwari akaisa vamwe vanhu kumabasa akanaka, akakuitai vanhu vakuru kumabasa, kwete kuti murwe neshoko rake, asi musimudzire zita rake. God made you a breadwinner even in the families, kwete kuti muzvitutumadze nazvo muchitsitsirira kunamata kwezita rake kwazvokwadi, but kuti muite vanhu vakuru. Vamwe Mwari akakuitai vanhu vakuru even mumacolleges mamuri for the sake of his will and his gospel. Mamwe Mwari akakuitai vanhu vakuru mukati even mehurumende, not kuti muite zvamunoda kuburikidza nesimba iroro, asi kuti zita raMwari rikudzwe kuburikidza nazvo. Saka Mwari kana akatarisa, one day he will speak to the altar through his man kuti, "Iwe aritari iwewe, iwe aritari iwewe, there is going to be a son that will be born achauya oita zvakaringana nezvinodiwa naMwari." Achipedza nyaya iyi, munhu waMwari, Bhaibheri, shoko raMwari rinoti anobva ataura achiudza vanhu vakanga varipo vachinzwa kuti nengari yezvandataura izvi, we need supporting evidence. Pachaitika chiratidzo, uchatsemuka nepakati wearitari. Kana watsemuka nepakati, zvichadaro kuti madota ari pamusoro acharasika oenda kunze kwakasiyana-siyana. Munhu waMwari anobva anyarara. His message was done. Achipedza izvozvo, the following event, Bhaibheri, shoko raMwari rinoti Jerobhoamu akati atarisa, ndokuringaringa, ndokuziva kuti this message is indirectly coming to me, ari kuda kundidzura paumambo. Bhaibheri rinoti akashedzera mambo Jerobhoamu, ndokusimudza ruoko rwake achinongedzera munhu waMwari, ndobva ati, "Mubatei." When Jeroboam heard that a message was coming kuti imutsiure, anoti zviri nani to get rid of that mouth iri kuda kutsiura pane kuti ndinzwe zviri kufanira kutsiurika pandiri. Kuna vanhu vakawanda vakadaro vekuti kana vanhu vakauya vachida kuvabatsira, they prefer to get rid of the voices that could help them than to take the help that is coming. I like David on this matter. Mukacherechedza zvakanaka mukati meshoko raMwari, at one point Shimei anouya achituka Dhavhidhi, achituka Dhavhidhi, achipumbura guruva, achidi, achipotsera zvaanopotsera, achimutuka. One of the generals akanga aripo ndobva ati, "Ingotitenderai tideale naShimei because mwana mudiki panyaya idzi." David anotsiura general wake, omuti, "Ah, that is not the issue. Usade kundikanganisa iwe. Zvinodaro Shimei uyo atumwa naMwari achiuya kuzondiparidzira, achinditsiura, achindiita murume weropa. Don't let him go. Musiye akadaro. Maybe God is speaking to me." Blessed are those vanoti kana vakanzwa vanhu vachitaura zvakanangana navo, zvavanogona kunge vasiri kufarira ivo, zvivabatsire kuziva kuti zvinodaro Mwari atuma vanhu kuzokutsiurai. In other words, vanhu vaMwari vanorarama pasi pezuva ngavati kana vatsiurwa, ngavatsiurike. David akati, "Handingarasikirwe nemharidzo iri kubva kuna Shimei. Though Shimei may be doing it the wrong way, but I know he is saying something to me." Now Jeroboam had a lot of options. Aigona kumira paya oti, "Varume, murume uyu nyaya yake iri kunyatsoti kudii?" Then he gets an explanation. Mwari aigona kupa mukana wekuti atendeuke. But zvinodaro kuti Jeroboam akaona a threat, ndobva ati, "Mubatei." Paakanongedzera, Bhaibheri, shoko raMwari rinoti ruoko rwake rwakaramba rwakadaro, ende haruna kudzoka kubva kumunhu waMwari waakanga anongedzera. Aritariwo ndobva yapamuka sekutaura kwaakwaita munhu waMwari, ndobva madota akanga aripo arasika. I'm here to tell you kuti kune vanhu vakawanda vasingazive the value yekuita munhu waMwari. The value yekuita munhu waMwari ndeyekuti God will do everything zviri mucapacity yake isiri measurable kuti akuchengetedze iwewe nekuti uri munhu waMwari. At one point wakaipa anonokumbira kuti, "Ndivhurireiwo ndigone kudeala naJob," nekuti Mwari akanga akaisa ruzhowa pana Job such that Job was not accessible. Pese mweya yakaipa payaiuya, yainzi that line is not available at the moment. God had protected Job nekuti akanga ari munhu wake. Saka Jeroboam made a mistake, ndokunongedzera munhu waMwari. Anongedzera munhu waMwari, ndobva ruoko rwaramba rwakafreeza, rwakanongedzera pamunhu waMwari. Vechidiki vanoti rwobva rwaramba rwakastika, rwakanongedzera pamunhu waMwari. Ndauya kuzokuudzai kuti kana vanhu vari vanhu vaMwari, God will do everything kuti atichengetedze. You become so untouchable. Kana vanhu vachikujairirai, vachikuitirai zvakasiyana-siyana, zivai kuti Jehovha anotsvaka kuti munge muri pedyo naye. Mukaita vanhu vaMwari, even varoi vekupedzesera will not have access to you. Mbavha dzinobva panext door pane screen rakakiyiwa, dzichipfuura penyu pane door rarara rakashama. Kana maita vanhu vaMwari, God will keep you safe. Anonongedzera, anongedzera, roko rinoramba rwakadaro. Ndobva Jerobhoamu atoona kuti nyaya yatoipa. My hand is not going to come back. Ndobva rwaramba rwuriko. Now Bhaibheri rinoti ipapo mambo akapindura akati kumunhu waMwari, "Shamwari," that's verse number 6 of chapter 13, "chikumbira kakuna Mwari wako. Hona karuoko rwatodiuru rwaramba rwakanongedzera, but ndinoziva hangu kuti iwo ukataura naMwari wako, there are some ways of you and him understanding each other, nekuti muimba anoimba oti, 'My Lord and I,' kuzivana kwaMwari nevanhu vake." Jerobhoamu ndobva akumbira akati, "Ah, ndinokumbirawo kuti utaure naye Nekuti ruoko rwangu urwu rwatoita zvisirizvo. Vakakomborerwa vakaita saJerobhoamu, vanoziva kuti kana taita mistake and an error, where is it supposed to be rectified? Zvinogadzirwa kupi ko zvatavhiringa izvi? Akaziva there is no any other way than to this person anozivana naMwari wake, andisvitse paari, nekuti iye naMwari vanopota vachitaurirana, vanonzwanana. Zviri kundiburitsira pachena kuti kana tikaita vanhu vaMwari, we have access to God at any time. Ende chese chatinenge tataura naMwari, God will respect that. Do you remember Elijah? At some point anoti avhiringana naAhabhu, vavhiringana paya, Elijah makes a statement, ndobva ataura akati, "Hakunai kusvika ndareva ini." Then he ran away with his message that he had mentioned. Mwari ndobva atonyora ngirozi, "Torai mabhuku nemapeni murekodhi. Mukomana ati pasi apa pasi kuzonaya kusvika areva iye. Saka zvomoita, intensify even security kuti asadyiwe nezvikara, intensify even his immunity yemumuviri, asarware." Zvokwadi, kana Elijah akafa asi ataura mashoko ekuti kusvika ndareva ini, tingapinde busy yekuita pre-resurrection before resurrection, nekuti hakunganaye asina kutaura. Mwari akapinda busy kudenga nekuti munhu wake akanga ataura kuti hakunaye kusvika ndareva ini. It's only that vanhu vaMwari havazive capacity yavainayo nekuda kweushamwari hwavangaite naMwari, kuti kana tikaita vanhu vaMwari tinogona kusvika papi. Shamwari dzaMwari dzinoziva kuti Mwari at any given time anovaitira zvese. Jerobhoamu anoti, "Shamwari, iwe ndiwe unotamba naMwari, ndimuri tozivana, ende pawasimuka kubva kwaJudha ndiye akupa message, saka hausuta zvemusoro wako. Ndazviona even maputikiro aita aritari, handakumboona zvakadaro. Aritari yaputika zvekutodaro, zvekuti neniwo ndavhunduka, nevanhu vaakutya, asi ruoko rwangu zve haruna kudzoka. Chindibatsira iwewe, chindibatsirawo, taura naMwari wani wako." Shoko raMwari rinopfuurira mberi, rinoti, asi munhu waMwari wakati kuna mambo, ndobva a asi munhu waMwari akanamata. Munhu waMwari anamata, mambo ruoko ndobva rwadzoka panzvimbo. Ruoko rwadzoka panzvimbo, Jeroboam was healed. Ndauya kuzokuudzai, vanhu vaMwari, kuti kana tikaita vanhu vaMwari, our prayers are so powerful zvekuti we can move mountains. Kana tikaita vanhu vaMwari, tikanamata, zvakuenda panzvimbo pasiripo zvinodzoka pari right. Munhu waMwari akanamatira Jerobhoamu. Jerobhoamu akanga aita zvisina basa, ruoko rukabhenda. Apedza kumunamatira, ruoko rukadzoka panzvimbo. Munhu waMwari anamata kuna Mwari wake. There are other issues dziri mukati medzimba dzedu dzatinofungidzira kuti ko idzi toita seiko nadzo. Prayer is the key. Kana mukanonamata, Mwari ari kumusoro kudenga hake anoziva kuti vanamata ava vanhu vangu. God knows us by name. He knows even the number of hairs in our heads, zvakadaro zvekuti chero mazwi edu anoaziva. Chero Mwari aine imwe schedule, akanzwa munhu wake anamata, God will pay attention and grant thy will. Sekudaro Bhaibheri, shoko raMwari rinoti at one point, kunyange mhinduro yakanga yakachengetwa nemuchinda wePersia in the Book of Daniel, Daniel achiedza kuti awane mhinduro kubva kuna Mwari 21 days, the answer did not come until Jesu apindira panyaya iyi. Jesu apindira panyaya iyi, panozondosvika mhinduro yaDaniel inoti, "Pawakafunga kuti waakuda kunamata." When we then pray, it means taenda in extra mile. Patinotanga kutofunga kuti toda kunamata, Mwari anenge atofunga kuti otipindura chirudzii. Saka let's pray, tisarasikirwe nematestimony mazhinji. Munhu waMwari anoti apedza izvozvo, mambo anobva ati, "Ashamwari, iwewe zvotoita, chiendei kumba kwangu. Taenda kumba kwangu, tonodya tiriko, todya, tonwa, toita zvese tiri ikoko." Bhaibheri, shoko raMwari, on verse number 8 rinoti, asi munhu waMwari wakati kuna mambo, "Kunyange imimi mambo mukati moda kundiganhurira hafu yeushe hwenyu kana kundipa zvimwe zvese zvamungafunge, handigone kuti ndiende nemi. I will not go with thee, nekuti shoko raMwari rakandirayira kuti ndisadye kana kumwa kana kudzoka nenzira yandauya nayo kana kuita zvipi zvingapesana nezvandakarayirwa. Saka for that reason I'm not going with you." I am here to tell you, church, Kuti vakakomborerwa vese vanovhaliwa shoko raMwari kupfuura mamaterial benefits atingawana pasi pezuva. Pana vanhu vakawanda vakanditarisa vakatsinhanisa shoko raMwari nezvavakagona kuwana panyika. Musi wamakangonzi muri kufanira kuti muwane munda, munda woyo muri kufanira kuti kana mauwana, condition yekuti muwane munda uyu ndeyekutiwo semunhu mukuru hamugone kuzongouya musina chamakabata. Makaenda mune zvamakabata zvizhinji, ndobva manobata kudaro kuti muwane mamaterial gains epano panyika. Kune vamwe vanhu vari pano pasi pezuva vanonamata Mwari vachimutya sekutaura kwavo. There are people vanotozivikanwa nenyaya yekunamata, asi nengari yekuti vada zvinhu zvenyika, vazhinji vavo vakaromba. Komadireiko kudaro? Munhu waMwari haatsinhanise shoko raMwari nezvinhu zvisina basa. Uyo akaramba, uyo akati, "Mambo, even half of your kingdom I will not take." Zvazvaireva ndezvekuti dai mambo akabvuma, aigona kumupa hafu yeushe hwake, kuti iwe uona kazvatakuita pano, waakuenda uchinotonga hafu ishi yeBheteri, ini ndaakutongawo hafu iyi, voita madzimambo mairi. But he said, "I will not. Pfuma yepano pasi isina Mwari haindibatsire." Ndauya kuzokuudzai, vanhu vaMwari, kune vanhu vakanditarisa vane madhigirii avo ekuti akateedzerwa kuti akabva nepapi, nzira dzacho dzadzisina kururama. They wanted and valued planet gains dzepano pasi panyika kupfuura shoko raMwari. Pana vanhu vakawanda vari pano vakanditarisa vakarara nevarume vevanhu nekuti vane mari dzerendi dzavaida. Kune vanhu vakawanda vari pano vakanditarisa vakagara mudzimba dzakavakwa nemari yeropa, vakauraya vanhu vazhinji nengari yekuti vaida kugara pakanaka. They want people to see them. They are not worried about what God says about them. Ndauya kuzokutaurirai kuti munhu waMwari haadaro. Munhu waMwari anoita zvaMwari kupfuura zvenyika. Uyo akati, "Aa mambo, kunyange mungada kunodya neni, endai henyu kuState House kwenyu, munopuhwa nevanokupai chikafu, mudye muri mega, munwe muriko." Munhu waMwari aigona kutarisa wachi oona kuti, "Ah, zveshuwa ndawana aprivilege, lifetime privilege yekuti ndadeedzwawo nevakuru kuti ndinodya navo, ndipinde navo ndiri mumotorcade, ndichipindawo navo mukati mepalace." But he did not do that. Akasiyana nazvo nekuti shoko raMwari rinokosha kupfuura zvimwe zvinhu zvese pasi pezuva. Munhu waMwari anoti aramba, anobva asimuka. Vhesi 10, rwendo akudzokera. Vhesi 11, imwe nyaya inotanga inoita kunge part 2 kana chapter 2 yezvaitika from verse 1 to 10. Vhesi 11 zvinonzi, pabheteri ipapo, Bhaibheri shoko raMwari richitaura, pakanga paine mumwe murume akanga aripo, akanga ari muprofita mutana. Let me say he was a retiree. Aripo agere, vana vake ndo vakatouya kupurogiramu yaJerobhoamu. Iye, he did not come, he was not there, maybe by virtue of age, akanga achembera, akati, "Handingagone kuenda ikoko." Saka zvinodaro kuti vana vake vari ikoko vakaona maproceedings ese, maitikiro akaitika zvinhu, munhu waMwari achisvika achitaura nearitari. Achisvikapo, obva anongedzerwa naJerobhoamu, ruoko rworamba rwakadaro, achinamatira Jerobhoamu, Jerobhoamu achipora, vachikokana kuti vanodya, iye achiramba, achidzokera nekuda kweshoko raJehovha. Vana vake vakanga varipo, they had all the details. Now Bhaibheri shoko raMwari rinoti vana ava vakanoudza baba vavo vakanga vari muprofita mutana mashoko ezvese zvakanga zvaitika kwavakanga vari. Vhesi number 12, Bhaibheri rinoti baba vavo havana kuzobuda kunzwa zvakawanda. Very quickly vanobva vati, "Sungai mbongoro yangu, mundiratidze, mundiudze kuti aenda nekupi." Bhaibheri shoko raMwari rinoti vakomana ava, kana kuti vana ava, vakanga vaona kwanga kwaenda nemunhu waMwari, ndobva varatidza baba vavo nzira, baba vavo vakatevera. Chechi, ndeve kuzokuudzai kuti zvamunoita imimi sevanhu vaMwari zvinozivikanwa nevanhu to detail. People will follow everything that you do, whether mafunga kuti private life or a public. Ndosaka muchiona kuti kana muchiita zvekunamata Mwari muri maKristu, chero mukaenda kuBeitbridge, munogona kunomoreswa nezita rekuchechi. "Makadiiko elder? Makadii mufundisi? Makadii henyu gosa? Ah, madzibaba, makadii?" Unoshamisika kuti munhu akandiwana kupi. People follow every detail that has to do nezvemunhu waMwari. Vafana ava vakanga varipo zvekusvika pakuteera nekuziva nzira yaenda nemunhu waMwari, kuti uyo hoyo aenda neuko, hoyo aenda neuko. Ndava kuzokutaurirai kuti kana tozogara muri kuzivikanwa. Pane vanhu vakawanda vanoita zvisina basa vari maKristu, vachifungidzira kuti we are hiding. You are hiding from nowhere. Hapana kuwanda kuseri kwechigunwe, muri kuzivikanwa nyaya dzenyu. Vanhu vaMwari vanoteererwa nekuda kuzivikanwa kuti zvinofamba nepapi. Ndava kuzokutaurirai kuti mubva maziva. Kana chidhakwa chikashuta mafirimu akawanda sei, H Metro inogona kuignowa, haisi nyaya kwayo. Munhu wekuchechi anonamata Mwari ngaangoita zvidiki diki zvekungopfuura nepamba pepanogara pfambi, kungonzi apfuura nepo, picture rake rikatorwa, unoita kunge uchabvarurwa, kunzi he had spent a walk through the path. Hameno, whatever they may mention it, kuti vangoburitsa chete kuti wanga uri panzvimbo isiriyo. Saka vanhu vese vari vanhu vaMwari vanofanira kuziva kuti zvese zvavanoita zvinoteerwa nekuteedzerwa and to detail. Ende vanhu vanofarira kuripota nyaya dzevanhu vari vanhu vaMwari. Maizviziva here kuti kumaraini kwamuri ikoko, mugere kwamakagara, be it kughetto, be it kupi, vanhu kunyange mukasavamhoresa vanoziva kuti apa panogara munhu waMwari, apa anoenda kuchechi? Zviedzei, mungaenda kune imwe nzvimbo yamusingazikanwe, mondosvika ikoko moita zvisina basa, munoshamisika muchimhoreswa nezita rekuchechi kwenyu. Vanhu vanoziva vanhu vaMwari nevanhu vaMwari zvavanofanira kuti vaite. Saka pana vanhu vakawanda vari pano who were supposed to represent God well, but they misrepresented God. Why? They thought havasi kuzivikanwa, ivo vachizivikanwa zvavo. Profita Mutana, Bhaibheri rinoti akasimuka ari padhongi rake, ndobva arirova, ndobva amhanya. Bhaibheri rine zvinhu zvarinoburitsa zvinondinakidza. Pfungwa yekutanga ndeyekuti mudhara uyu akanga akaneta ari muprofita Mutana, but paakanzwa nyaya iyi haana kugara pasi, akasimuka kuti atevere. Asimuka kuti atevere, murodhi maive nevamwe vanhu vakanga varimo, asi vanhu ivavo havana kumunetsa. But verse 14 inoti paakaona munhu akagara pasi pemuti womuoriki, akati, "Ndiwe munhu waMwari here?" Munonditaura here kuti mirodhi yese, street yese, vamwe vese havana face dzekuita vanhu vaMwari? Ndokunoti pamunhu akazvigarira, and to make matters worse, munhu haasi kufamba. Dai aifamba aigona kuti, "Ndinoziva kuti ari parwendo, ari kudzokera, saka uyu ndiye munhu waMwari nekuti ari kufamba." But panogona kunge kudaro paitova nevamwe vaitomhanya, asi vachimhanya kudaro akandotsvaga munhu akanga agara pasi pemuti, ndiyo akati, "Ndiyo here munhu waMwari?" Just to emphasize kuti vanhu vaMwari vanozikanwa. The description inogona kunge yakapiwa nevana vake could be enough iyo kuona nemaziso ake akagutsikana kuti uyu munhu waMwari. Conversation inotanga, "Ndiwe here munhu waMwari?" Zvikanzi, "Hongu, ndini." Zvikanzi, "Ashamwari, iwe handi tinodya kumba, ngatidzokerei kumba." "Tinodii?" "Tinodya." Zvikanzi, "A ah, mukuru, ini kumba kwenyu kuti ndinodya handisi kudzokera. Nofunga in any case vanhu vakuudzai nezvangu, havana kuudzai kuti atomborambira mambo. Saka imimi zvenyu nekuchembera chembera kwamakaita uku, I am not going anywhere. Ndine shoko raMwari randapuwa, rekuti shoko iroro rinondiudza kuti handifaniri kudya kana kunwa ndichiri kuno. And for that matter, nzira yamutonayo nditofamba ndiri mairi haisiriyo yandauya nayo, nekuti handanzi handifaniri kudzokera nenzira yandauya nayo. Saka zvamaakutaura izvi zvekuti ndidzokere hazvigoni kundibatsira." Maiziva here, church, before we go any further, kuti murume uyu, Bhaibheri harispecify kuti munhu waMwari akamira kana kugara pasi pemuoriki nguva yakareba sei? Number one. Number two, instruction yemunhu waMwari haina kumbouya yakanongedzera nekuzorora kwake parwendo. Saka dzimwe pfungwa dzinonditi munhu waMwari akaita mistake nekumbozorora pasi pemuoriki, ndobva zvaenda musango. Vanhu vaMwari, ndaya kuzokutaurirai, kuna vanhu vakawanda vari pano vakanditarisa vanoita gemu kana tsika yekumbozorora kunamata. You are putting yourself at a risk. Muprofita Mutana ari kutevera. Pane vanhu vakanditarisa vanoti chero mabasa akupuhwa emusangano raMwari vanoti, "Gore rino imbondizorodzai." Don't make a mistake of resting, nekuti rwendo rwenyu haruna kuzorora, runofanira kupfuurira mberi ruchifamba. In case muprofita Mutana anokuwanai makagara muri ipapo, kuna vanhu vakawanda vakati zvekunamata zvaakunetsa izvi nenyaya dzelockdown nemaCOVID, regai timbozorora, timboita zvimwe. Iye zvino vanenge varimo, vari mumabhawa, vanenge vari mumastreets, vanenge vari mudzimba dzevaridzi, vanenge vachiba, vari kutengesa zvisingatengeswi, vari kuita zvese. Mazorora pakunamata, magara pasi pemuoriki. Munhu waMwari, mazororeiko nhai vakomana? Muprofita Mutana ari kuuya. Zvinogona kudaro kuti dai munhu waMwari asina kuzorora, pamwe rwendo rwava rwuri pedyo zvekuti muprofita Mutana aigona kutadza kumubata, kana kuti aimubata. Afamba a bit further zvekuti zvaisa make sense kundodya kuBheteri than kunodya kuJudhia, kwaJudha kwaaienda. Zvinogona kudaro kuti dai munhu waMwari asina kumira achifamba ari murwendo, muprofita mutana aigona kuzomubata mukomana akusvika zvekuti zvainyadzisa kuti anzi atarisa guta reJudha onzi adzokera kumashure. Zvinogona kudaro kuti dai munhu waMwari asina kuzorora, aigona kuwanikwa nemuprofita mutana, vanhu vemaJudha vakutomuchungamidza kuti madzoka mabva kunosiya shoko raMwari, zvekuti muprofita mutana aishaya maitiro aangaite kuti akonese mukomana uyu. But nyaya yekuzorora, zvine njodzi kuzorora kubva pamberi paMwari. It's very dangerous to rest when we are in this battle. The church militant should not have time to rest, for we are surviving in the context of the great controversy, apo wakaipa ari kudhonza tambo zvekurwa nesu, zvekusada kutiona tichibuda. Saka tikangozorora, it's a chance to him. Varume vanoita zvetug of war, mukavacherechedza vakomana vaya, vanodhonzana tambo iya vakaholda breath. Chavanoita ivo, vanotaimira panofema umwe. Paunongofema, waenda. Saka pamafunga kuti muzorore could be a very dangerous point, nekuti mukazorora, wakaipa ano anokunhongai. Ndobva vataura paya muprofita mutana. Pandinonyanyoda Bhaibheri, shoko raMwari rinoti, "Ipapo akati kwaari, 'Ah, neniwo shamwari ndiri muprofita sewe. Mutumwa atouya kwandiri akanditaurira, ndobva andiudza nyaya yako iyi. Saka uri kufanira kuti tidzokere tese.'" Teererai pfungwa yekutanga. Pfungwa yekutanga ndeyekuti muprofita mutana akachedzera, ndobva audza mukomana, akati, "Shamwari, I am just a prophet like you." Pane vanhu vakawanda, chechi yaJesu, vanyudzwa nevanhu vakangofananawo navo. Maizviziva here imi kuti vanhu vachatitadzisa kuenda kudenga havazi vanhu vekure? Vanhu vane unhu hwakafanana nehwedu, vanhu vanodya zvatinodya, vanhu vanotandara sekutandara kwatinoita, vanhu vanopfeka sekupfeka kwatinoita, vanhu vari ngorova vaprofita sesu. Vanhu vakawanda vanenge vari paforefront yelist yekuvhiringa vanhu kuenda kudenga shamwari dzedu, nekuti kana akauya ndaparamura, akasvika kuti, "Hazvina basa, zvakangofanana, hauzive kutanga, takatombozviitawo izvi, hakasi kekutanga, ndiwe here watanga nazvo? Siyana nazvo, we are just like you." Munhu otofeela so comfortable. Muprofita mutana akaisa munhu waMwari mucomfortable zone nekungomuudza kuti, "Ndiri muprofita sei." Ukarova guka nhasi, vanhu vakakuona uchichema uchiti, "Handichada zveguka," wosvika kuti, "Haikona kunetseka, ndo itoripo pageto, takangofanana newe, tinotongorowa guka irori." They are putting you in the comfort zone kuti uregedze kuona zvakaipa zvako. Paunosvika varume vakaungana vachitaura nyaya dzavo dzakanangana nemasmall house avo, iwe unenge wakachengeta yako, uchishaya kuti ndodiko nekuti ndine small house. Paunonzwa 2 3 vachitaura, utinoti, "Maiwe, zvavari vaprofita useni, saka ndiri right." Kanzwa vanhu vachitaura zvemadhigiri avo asina kutsarukana, vanoti, "Dai pasina lecturer ningi wandakapa mari yakati." Wotofeela comfortable because you are just not alone in the saga. Ndauya kuzokutaurirai kuti vanhu vakawanda tichanyudzwa navanhu vekuziva, tichanyudzwa nedzemudanga. Profita mutana apedza kutaura izvi, Bhaibheri rinoti akati, "Ndaudzwa nemutumwa waMwari," eziningirozi. Munhu waMwari ane shoko rabva kuna Mwari. Muprofita mutana ane shoko rabva kumutumwa waMwari, subordinate yaMwari. Asi munhu waMwari hoyo, pfungwa dzavhiringika, tobva ateerera hake. Bhaibheri rinoburitsa pachena kuti akadaro kwaari achimurevera nhema. U10, dhongi riri pamberi, profita mutana achiteera, munhu waMwari achiteera. Vadzokera zvekubheteri. "Ko metsi yarasika papi nhai munhu waMwari? Ndizvo here zvawakawirirana naMwari? Inga wane mamwe mabenefits masvinu wafofita, ukati handingadye namambo, handingatore hafu yekingdom yamambo. Ko wazodzokera seiko nemuprofita mutana atouya nedhongi for that matter, and hausi kutoziva kuti kumba kwake kwacho chikafu chacho chiriko here? Ko nhai munhu waMwari, zvazoita seiko? Ko zvazodii? Bhaibheri rinoti makanga muchimhanya zvakanaka. Ko chiiko chazoita kuti musiye? All along we are counting on you." Kune vanhu vakawanda vakanditarisa mukati menguva dzino. We have been very big people in this church. Some of them were church elders. Mwari was counting on you in this race of Christianity, muchitungamirira vanhu vake, but ameno pamakangozorora. Iye zvino hamuchabatiki, ndimi maakutenga doro rakawanda kupfuura vamwe kubhawa. Kune vanhu vakawanda vakatungamira chechi yaMwari, vari madzimai edhoka, vari ana madzimai kupostori, vari ruwadzano, vachiita zvese, asi pavakangozorora ndokutorwa nevarume vevanhu, iye zvino havachabatika. Zvaita seiko nhai munhu waMwari? Kuna vanhu vakawanda were very powerful in these churches, vachitungamira youth yaMwari, vamwe vasingabatike, vachienda kumusoro. They rose to all ranks. Some of them vakapfuura madistricts, vakaenda kumafederation, vamwe vakapinda muadvisory anotyisa, but pavakangozorora pasi muoric, iye zvino havachatangika. Vane vanhu vakawanda vanochema navo. Ko zvaita seiko, munhu waMwari? Mazorora seiko? God is so concerned nevanhu vake vaakapa meseji yake. Vadhaivheta marutsu nekuda kwemuprofita mutana. Bhaibheri rinoti vanosvika vondogara vari patafura, vachangogara vachitanga kumedura kuda kunoti mukanwa, shoko raJehovha ndobva rauya kumuprofita mutana uyo asati ambomedza zvaanga achitsenga. Munhu waMwari ndobva anzi, "Shamwari, ndine shoko rabva kuna Jehovha." Apa dzaa kutaura chokwadi manje. "Ndine shoko rabva kuna Jehovha. Shoko iri riri kuti iwewe nengari yekuti iwewe wakanzi haufaniri kudya kana kunwa kuno kana kuchinja nzira yawauya nayo ukasateerera Jehovha iwewe. Saka nengari yekuti hauna kuteerera mashoko aMwari, Jehovha ati iwe hauchasviki kwawabva, uchaparara, and your body will not be buried with your forefathers." Dzapedza. Munoziva kune vanhu vari rafu vanotifurira kuenda pakamanikana. Taenda pakamanikana, chavanogona kuzongoya vachiti, "Asi paipai maamuri wrong, makaitawo semunhu asina kukwana paya." Saka munhu waMwari ari kunzi nemuprofita mutana, "Iwe shamwari, iwo waradzawo kuti brain dzako hadzina kushanda zvakanaka, nekuti iwo wanga wapiwa shoko naMwari, wapiwa shoko raMwari, ukafamba, ukaita zvese, but nengari yekuti hauna kuzoteerera pane pati yausina kuteerera, Mwari ati iwo hausi kuzosvika kumadzibaba ako." Dzakarasiswa vana, havana kunaka. People are very dangerous. Vatanga vari kufamba nemi, but kana zvaoma, people will fight for their survival. Kana zvaoma, vanhu havamire nevanhu. Anomira nevanhu ndiMwari. Mumwe mukuru anoparidza, tiri kuchikoro, anonditi, "Bamunini, bamunini, zviri nani, zviri nani, zviri nani kutadzira Mwari pane kutadzira vanhu. Vanhu vanozokuraichira pasi pebhasi, asi Mwari bedzi ndiye anogona kuzomira newe." Saka munhu waMwari uyo zvatoenda nepamwe, kana chikafu haana kuzombopedza kudya. Anosimuka, asimuka anotanga kufamba achienda. Paanofamba achienda, aramwa, Bhaibheri rinoti shumba yakasangana naye mukati menzira, ndobva yamubvambura. Shumba yamubvambura, inomutora, yomuisa mukati meroad, ndobva yamira parutivi. Listen to the drama. Ndobva yamira parutivi. Ishumba iyi inodya nyama. Ndobva yamira parutivi. Mbongoro yemunhu waMwari ndobva yamirawo parutivi. Saka zvaa zviri zvitatu: mbongoro yemunhu waMwari, shumba yakanga yamubvambura, nemutumbi wemunhu waMwari, zvakazvambarara zviri panzira. Shumba, Bhaibheri rinoti, haina kudya munhu waMwari kana kudya mbongoro yakanga iri parutivi. Kana Mwari achida kusvitsa meseji yake, anoita zvinhu zviri extraordinary. Shumba yakaita vegetarian that time, ikati, "Handingadye body yemunhu waMwari." Munhu akanga achinzi munhu waMwari, achirumbidzwa nevanhu, ndobva atadza kuteerera Mwari zvekutodzoserwa nemuprofita mutana. "Handingadye body yakadai, inotadzira Mwari zvakadai." Even the lion of the jungle ikati, "Hazviite, uyu munhu uyu atadza kuteerera zvitaurwa naMwari, yeti Mwari angamuisa panzvimbo yakakwirira. Handingambopedze nguva yangu ndichidya munhu akadai." Shumba ikasiya. Shoko rinosvika kumuprofita mutana. Anouya achimhanya, akati, "Hakuna mumwe, kana mati pane body yakazvambarara muroad, munhu waMwari bedzi." Anosvika, ndobva aona zveshuwa ndiyo. Muprofita mutana anotora body yemunhu waMwari. Shumba iripo. Shumba haina kudya munhu waMwari, haina kudya mbongoro, haina kudya futi muprofita mutana. Ndobva yavasiya, ndobva vatora, ndobva vaenda. Shumba ikaenda zvayo musango mayakaenda. Ndobva asvika kuya, ndobva anomuviga. Amuviga, Bhaibheri rinoti akachema munhu waMwari achiti, "Nhai munun'una wangu." And that was the end of the story. Verse 31, Jerobhoamu waakutopfuurira kumberi kune mavhesi anoteera, akutotendeuka kuzvazvaitika. Jerobhoamu akanga atombori mutadzi kwekutanga, akasara achitendeuka, asi munhu akanga ari munhu waMwari, zvatovharana just like that, and he never got the chance and the privilege to be buried with his forefathers nekuda kwekutadza kuteerera shoko raMwari. Teererai, vanhu vaMwari. Manga muchifamba zvakanaka, zvinhu zvichitofamba mune zvakanaka. Ko zvazoita sei? Ko zvazodii? Mwari aitemba nemimi, ndobva aisa zvinoyera zvake pamuri, akacount on you several occasions. Pese paitonzi pauda kuti paito chakati, pauda munhu anonomiririra azere nemweya, ndimaisarudzwa. Ko zvazoita sei? Ko zvazoita sei nai munhu waMwari? Kuzofa rufu rwebenzi kudai kusvika muprofita mutana ati nhai munun'una wangu, chikafu chaakanga vadzokera kumba haana kunodya, rwendo haana kurwupedza, zvaakanga atumwa naMwari neparutivi kutora hake kuti adyiwe namambo haana chaakadya, kuti atoro hake hafu yekingdom haana kutora. Ko zvaita sei nhai munhu waMwari? Ko zvanga zvazoita sei? Ndauya kuzokutaurirai vanhu vaMwari kuti Mwari kana akatarisa tine simba rekuita vanhu vaMwari, rekunamatira vanorwara vachipora, rekunamatira vakaremerwa mitoro ichiturwa, vakasungikana vese vachisunungurwa nezita raJesu. Ende zvinodaro nekuti Mwari akatiratidza mushoko rake kuti pamunhu waMwari akaita kuti zvidaro. Ende zvinodaro kuti Mwari anotisesedza pakati perwendo urwu rwechikristu tichifamba mune zvakanaka tiri vanhu vaMwari. But ngatisazororei panyaya dzekunamata. If you put a pause panyaya dzekuita vanhu vaMwari, Profita Mutana anosvika, wakaipa anotisvikira. Ende kana wakaipa atisvikira, we have no power to resist, nekuti ane mano ekunyengera akawanda. Kana adaro, our ending will not be a very good ending. It's my prayer, dai Mwari atibatsira kuti rwendo rwechikristu urwu rwatakambenge tatanga zvakanaka tigone kudzokera parwuri tichifamba mune zvakanaka. Vachiri murwendo vasati vazorora, don't rest, for the devil is working 24/7. Vakanga vazorora, I am reassuring you that God is waiting for us to come and begin anew. Tichinge tadaro toenderera mberi nerwendo urwu, taramba tiri vanhu vaMwari, zvese zvigofamba zvakanaka, pakupedzisira tigoponeswa. Mwari akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Zita raJesu ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo ndichanyura kuti evangeri matsitsi dzake norugarira imomo mumhepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ini ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo neyo yangu zvimwe ndichene ndichanyura kuchirangano chake icho nechitsidzo chero karo zvinondipa iroro simbiro pakati pematambudzo. Ini ndinomira ikoko na Jesu, ndiye dombo ipo apo iye anenge ouya netsuri chazoridzwa, ini ndinoda kuti ndimire naJesu ipo pano. Ini ndinomiraho kuna Jesu, ndiye dombo.